vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey mukomana kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kuti varoi hakuna. So zvakaitikawo kwandiri mukoma ndezvekudai, ininiwo ndakatambudzika ndiri kukunyeperai ende nanhasi uno ndichiri kungotambudzika nembereko, but I want to thank God kuti murume uyo wacho akandiroora iye zvake munhu ari right. Mukomana ndakati ndauya kuno kuSouth Africa, this was after ndanetsana naamai vangu because ndichiri kumusha ikoko ndainge ndawana umwe munhu ainge achida kundiroora apa ainge atori munhu ainge aine mari dzake. Saka inini naye tainge takasangana muHarare because ndainge ndichishanda samaid, so takabva tazoenda kumusha for introductions. Ndakashamisika mukoma, amai vangu vachiita kukumbuka vakapopota. Iye akazoti tava kubva kumusha akabva ati as you can see vabereki vako vandiramba, saka hazviite kuti tinge tichidanana. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira mukoma zvekuti ndakatomboita nguva refu ndisingatomboende kumusha ndokubva ndachizobva kuHarare ndichiuya kuno kuSouth Africa. Naamai vangu takazototanga kutotaura tose mushure mekunge baba vangu vashayika, so ndakazoti ndadzokera kumusha pamariro ababa vangu ndopatakazongotaura tose ndokubva ndachizodzoka kunoko. But takati tiripo pamariro ababa pane mamwe mashoko awo andakaudzwa naamai vangu ekuti handina kana kumbogara ndakamanzwisisa because ivo amai vakati ko iwewe why is it uchingofarira kungoti wose murume uyo waunenge wadanana naye obva watozviudza kutoti munhu iyeye ndiye ari kufanira kuti ange achikuroora, ko hauneti here? Ndikabva ndati nhai mama, ko ndikagoneta nei? Handiti ndikudawo kuti ndinge ndichiwanawo murume anondiroora. Ko imi hamudi kuti munge muchizodyawo pfuma here? But amai vakabva vati ndeipi imwe pfuma yandingada nekuda kwekuti iwewe semwana wangu uri kufanira kuti unge uchishanda uchingonditumidzira mari, izvi zvekuroorwa izvi unofanira kuti unge uchimbokanganwa. Ndakabva ndati mama, panapa pakazara vanhu, hazviite kuti tinge tichizochinjana mashoko. Ndokubva ndanyarara zvangu. Uye mukomana ndakati ndatukana namama kudaro ndakabva ndazoti regedzai ndinge ndichimbofamba. Saka ndakati ndichifamba zvangu ndopandakabva ndazongokaruka ndaona imwe nyoka, but nyoka iyi kuti nditi yakabva nepi mukoma handitombozivi kuti nyoka iyoyo yakabva nepi. Saka pandakangoona nyoka iyoyo apa yainge iri hombe sei, ndobva ndati regedzai ndinge ndichidzokera. Saka ndakati ndadzokera ndokubva amai vangu vabva vazondidaidza vakabva vati wasangana kane nyoka, dai wada kungoramba uchienda uko kwawanga uchienda nyoka iyoyo yainge ichazokuruma. Saka zvinhu zvokutoti zvakabva zvandishamisa kuti ko ivo mama vainge vazviziva sei kuti ndainge ndasangana nenyoka munzira. Ndokubva ndazodzoka kumba, so ndakabva ndazouya zvangu kuno kuSouth Africa, but mashoko awo andainge ndakaudzwa naamai vangu ndo akabva azokonzeresa kuti ndinge ndichitanga hangu kuenda kuchechi. Saka kunyange zuva randakasvika kuchechi ndakabva ndapa hangu testimony yangu, then after church pane umwe murume uyo akazova murume wangu, ndo paakabva azoya kwandiri akabva azotongondisvitsa shoko. Ndakabva ndaramba ndikabva ndati inini handikuzivei nemiwo hamundizivi, saka hazviite kuti titongokudzai kuti neniwo ndakudai. But akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichimupa mukana ndokuzototanga kuzotodanana kwatakaita ikoko. Saka ainge achingondikurudzira kuti ndinge ndichinamata. So iye akabva azoenda kumusha manje ndokubva ati ainge achida kunondibvisira tsvakirai kuno, but akazotondiudza ari munzira because ainge achiti ari kuda kuenda kunotora license. Saka ari munzira kudaro ndobva akabva achizondiudza kuti ainge ava kutoenda kunoona amai vangu. Ndakambozama kuti ndinge ndichimuudza kuti ndainge ndisingadi kuti ange achienda kunoona amai vangu ari ega because character yaamai vangu ndinoiziva, but akabva angoshingirira ndokubva aenda kuya. Amai vangu vakaramba mukoma kuti vange vachigamuchira mari iyoyo, vakatombozama kuti vange vachimanikidziwa nehanzvadzi dzavo because iye murume wangu akazonosvikira mumaoko ehanzvadzi dzaamai vangu. Saka ndokwainge achigara ikoko. Zvino vakati varamba zuva rekutanga, iye ndokubva azodzokera nanasekuru
mukoma akagarako kumusha kwedu for almost a week vachingoenda every day ivo vachingoramba chete kudzamara vana sekuru vazoti isusu mari tava kutora tobva tazoidya nekuti iwewe nesu tiri veropa rimwe chete, saka kunyange tikabata mari, kunyange tikatora mari iyi tikaidya hatina kana chinombotiwana. So amai nekudawo mari ndopavakabva vachizogamuchira mari iya, list rikabva razonyorwa. But mukoma list iroro murume akazoti adzoka naro kunoko, ndega ndakaona kuti list iri rainge ranyorwa but amai vainge vasingadi because mari dzainge dzakanyorwa ipapo. Ndikatoti kuroorwawo kwandakazotoitwa dzainge dzitori nyasha dzaMwari because mari nekuda kwekuti ipapo zvinhu zvacho zvavainge vakanyora vachiti vainge vachida. Murume wangu dai kwanga kuri kunzi dai ainge asingandidi, angadai akatongoti it is far much better kuti tinge tichirambana. Ende ipapo mukoma palist akabva azomanikidzwa kuti ange achitonyora due date iro raainge achazouya achizozadzikisa zvavainge vakawirirana. So akati adzoka kuno tikabva tazoshanda nesimba, tikabva tazoreiza mari ndokubva tazodzokera. But still amai vangu kana mufaro vainge vasina. Takadzoka mukoma, patakadzoka ipapo ndainge ndatova nepamuviri ndokubva ndazozvara mwana wangu. Saka ndakati ndazvara mwana wangu uyu akabva atanga kurwara. Mwana uyu mukoma akangoti one night baba vacho vainge vatobva kubasa vatori busy vachitotamba naye, ini ndainge ndichitobika. Mwana ndokubva tanga kungorutsa achiita sekunge achatodzipwa nezviya zvaainge mwana akabva azongotanga kungorutsa, akarutsa mwana zvekuti akasvika pakuzodzipwa nemarutsi aya. Ndokubva tamhanya nemwana kuchipatara. Mwana uyu ndakazogara naye muchipatara for almost a week, ndigere naye muchipatara. Then amai vakabva vazoti uyai nemuzukuru wangu kuno, nekuda kwekuti kuchipatara kwamuri ikoko hamukwanisi kuzobatsirika, uyai naye kuno tinge tichiona kuti angabatsirika sei. So ndakabva ndazoenda kumusha, but pandakaenda kumusha murume wangu akabva ati totoenda tose. Saka tikati tasvika kumusha kwaya mukoma, mwana wangu uyu akarumwa nenyoka, akazorumwa nenyoka. This was 3 days after tasvika pamba. Mwana akarumwa nenyoka akabva azofa. Zvino mukomanashi zuva iro mwana wangu paakazovigwa ndakabva ndazoona nyoka iyeya zvekare. Nyoka iyi mukoma ndini ndega ndakaiona, ndakatoti nyoka iyo hakuna kana umwe munhu akaiona. Saka ndizvowo izvi zvakaitika. Murume wangu akazongoti kwandiri aiwa kuda kwaMwari, kana kuri kunzi Mwari ndo zvavatendedzawo kuti zvinge zvichiitika kwatiri izvi, aiwa kuda kwaMwari, Mwari vachatipa umwe mwana. Saka kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana, but zviri kuramba. Handizivi zvimwe kuda amai vakandisunga chibereko changu. Ndinombozamawo kunamata mukoma, but dzimwe nguva so ndinosvika pakupererwa nemashoko ndichizvibvunza kuti asi nhai Mwari, makore ose awa munoreva here kuti minamato yangu hamusi kuinzwa? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinonamata asi ndinosvikawo pakumbobvunza Mwari kuti asi nhai Mwari, munorevawo here kuti makore ose awa andanamata ndichingokumbirawo chipo chemwana, munoreva here kuti hamusi kunzwawo minamato yangu? Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Amenowo vanoti uroi hakuna kana zvisati zvakuafecta, unoona sekunge madhirama. But the day rekuti unozosangana nezvimwe zvinhu zvekuti you cannot explain kuti what is going on, ndopa unoona kuti witchcraft it is real. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri kutsvakawo help, hama dzangu ndiri kutsvaka help. Varume avo vandakashanda navo ivo vakazosungirwa muPlum Tree, but inini manje
ndakangosungwa ndokubva ndazoburitswa zvangu mujeri, because ipapo ndakabva ndazonyepa ndikabva ndati murume uyo wandainge ndichidanana naye chikomba changu ndo chainge chakandiudzira zvekuita. But mukomana acho inini idea yacho ndini ndainge ndakatouya nayo. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandakasvikawo muBotswana ndakabva ndachizotanga kutambudzika. Ndakatambudzika mukoma kudzamara ndichizosangana neumwe murume. Saka murume uyu wandakasangana naye akabva atongondinyenga ndikabva ndamuramba, but akabva atoti zvitori nani kuti unge uchitongoenda neni kumba kwangu, otherwise unotambudzika. So nekuda kwesituation, even though ndainge ndisingamudi, ndakabva ndazongoti it is fine, regedzai ndinge ndichingoenda naye murume uyu. Saka ndakabva ndazotanga kugara naye. So ndakati ndatanga kugara naye murume uyu ndopandakabva ndazoona kutoti munhu uyu bhegi rainge ritoripo, but still ndakambozama kuti ndinge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti kuti kana when you are forcing love panokwanisa kuzongoitika something chinozongokonzeresa kuti unge uchingoda munhu waunenge usingadi. At that time ainge abva mukutenga imwe motikari yake yainge yakanaka sei. Ndakabva ndati munhu uyu it is time kuti ndinge ndichimupawo mwoyo wangu, otherwise kana ndikasamupa mwoyo wangu ndinokwanisa kuzomutorerwa apa nemari dzose idzi dzaainadzo. Saka at that moment pandakatanga kumuda ndo pandakabva ndazofind out kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndichinofind out kuti ndainge ndava nepamuviri ndo patakabva tazotanga kunetsana. Saka taingonetsana tichingonetsana apa ndisingazivi kuti iye manje ainge atomitisa kunze uko. Saka akazoti one day mushure mekunge tabva mukunetsana, because akaita 2 days asipo pamba, ndakubva ndazomubvunza kuti ko uri kubvepi? Akabva ati iwe ndakagara newe makore mangani uchindibata rafu mani iwewe, right now nekuda kwekuti wava nekanhumbu kako ndopawava kuona sekunge unondida. I knew from the start kuti you never loved me, because ndaitoona kutoti munhu uyu haatombondidi. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge andiudza kuti iye ainge ava negirlfriend. Ndikabva ndati paribo. Zvino ndainge ndini vamwe vandainge ndichiwirirana navo vainge vachitawo zvechibhishu. Takabva tazobatana ndokubva tazoenda tikabva tazonomurova musikana uya. Takamurova too bad mukoma zvekuti nhumbu iyaya yakabva yazobva. Takatobvapo pamba paainge achigara ava kubleeda. Murume iye haana kana kuzombomuudza, because takasiya tamuchikidzira tikabva tamuudza kuti kana ukangomuudza chete murume kwangu kuti takurova, the next thing that we are going to do tikuda kukutsvakira matsotsi. Apa iye ainge achitondiziva kutoti ndaiva nevamwe vanhu vangu vandainge ndichiwirirana navo, because achizonosvika pakudanana nemurume wangu ainge achitondiziva mbiri yangu. So mukoma ndakabva ndasiya ndamuchikidzira kuti ndainge ndichazomutsvakira matsotsi. Saka nekuda kwekuti murume ainge andirwadzisa, ndakabva ndanzwa kumuvenga kuti right now munhu uyu ndainge ndava kumuda ende iye obva azondihurira. Ndikabva ndati haisi kana nyaya. Ndakabva ndazotanga manje kudanana neumwe murume. So nechikomba ichi mukoma tainge tichiwirirana, but iye manje ainge achiita zvekumbavha. So ndiye ainge ava kutondipa maidea ekuti munhu uyu kana usingamudi chingodya mari. So ndakabva ndazovakisa shop kumusha kwedu nemari yake murume kwangu, ndokubva ndazovakisira zvekare chikomba chechiya shop kumusha kwavo. Zvino takazoti manje taudzana kuti murume uyu taifanira kuti tinge tichizomurova bag for the last time. Then nerimwe zuva takati tiri kulodge, iye akabva azoti kwandiri but tinosvikepi munhu uyu tichingomurova bag? Iwewe dai wangofokasa zvako pamurume wako. Taraone kuti nhumbu iyi iri kukura, inini ndongofokasa pamukadzi wangu. Ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiramba mukadzi wake. Akabva ati kana ndaramba mukadzi wangu then ndozodii? Ndikabva ndati uchazondiroora. Iye akabva ati ko murume wako? Ndikabva ndati ndikuda kuti unge uchiuraya murume wangu. Iye mukoma ndakatoshamisika because akabva atobvuma, but akabva ati inini kuti ndinge ndichimuuraya personally hazviiti, rega ndinge ndichiona kuti ndinozozvifambisa sei. So mukoma iye akabva azotsvaka matsotsi awo akazoataka iye ainge ambori murume wangu achibva kushop. Saka yakabva yazoita sekunge yainge iri robbery, but mukomana
saka yakabva yazoita sekunge yainge iri robbery because musi wacho iwoyo ndaitoziva kutoti aitofanira kuti ange achiuya nemari kumba, but mapurisa manje akabva azoita tsvakurudzo, then chikomba changu nevamwe vake vakabva vazobatirwa kuPlum Tree. Inini ndakazobatwa ndichicrossa border, ndakazongokasika chete kucrossa border zvokuti dai ndakambomira mbichana nyaya iyi ndikadai ndisina kuzombobatwa nemapurisa, but ndikabva ndazobatwa ndokubva ndatombogara mujeri, but ndakangoramba ndakangomira paiyoyo yekuti inini ndakatongomanikidzwawo nechikomba changu because chainge chida kundiuraya. Izvi ndo zvandakabva ndazoudzwa nelawyer kuti ndo zvandaifanira kuti ndinge ndichitaura, so ndikabva ndazotaura saizvozvo. But mukomanashi chakazokonzeresa kuti murume uyu wandainge ndichigara naye kuBotswana ndinge ndichizosvika pakumupondesa inhau yekuti mumba mainge muine mari. Saka ndakatanga ndaunza hanzvadzi yangu kuBotswana. Hanzvadzi yangu iye ndiye akauya akabva azotora mari because ndaitoziva kutoti murume wangu haiwanzokutarisa musefa make each and every time. Saka hanzvadzi akatongouya ndokubva angogara kwemazuva mashoma, munhu ndikabva ndatomupa mari, ndikabva ndatoti off you go, ndokubva atodzokera kumusha. Ipapo mukoma pandakatobatwa ndainge nditongori zvangu ne1000 pula. Saka nyaya yangu yakabva yazonzwisisika because chikomba neshamwari dzake vakatobatwa vaine mari iyo yavainge vachiti ndini ndainge ndakavapa. Siniwo ndichizonobatwa ndiine mari shoma ndakabva ndazokwanisa kuhwina nyaya yangu, asi vanhu chavainge vasina kuziva ndechekuti mari ndainge ndatogara ndatoendesa kumusha. Ndakazoti ndasvika kumusha mukoma ndokubva ndachizotenga hangu stand. Zvino mukoma nashi ndakati ndatenga stand yangu ndavakisa, mainge muri mugore ra2016, end of 2016. I remember very well kuti mainge muri muna December. Ndainge ndaenda kune imwe Christmas party, ndakati ndichibva ikoko ndakatozvidhakwirwa zvangu, ndopa ndakabva ndazoona kuti kumberi kwangu kwainge kuine umwe murume uyu mukoma aiti kana akapesana neni then ndaibva ndazomuona zvekare ari kumberi kwangu. Saka murume uyu ndakazoti ndava kuda kunosvika padhuze nepamba ndopa ndakabva ndazomuona akagara pabridge akabva ati, nhaiwe Susan, not her real name, ko wakandiurayireiko, ko chandakambokutadzira chiko nhaiwe Susan. Ndikabva ndatoziva kutoti ichi chipoko. Ndakaridza mhere mukoma ndikabva ndatanga kumhanya, ndakamhanya ndisingazivi kuti ndoenda kupi, but ndakabva ndazotoona kuti ndakabva ndazobatwa nechadzimira ndokubva ndatanga kumhanya. Ndakamhanya mukoma but ndakazonovhunduka ndichitonopinda mupolice camp. Hey, ndikabva ndati never I will never do that. Ndikabva ndatoona kutoti iye achizonondibatisa nechadzimira ainge achida kuti ndinge ndichienda kumapurisa. Ndakabva ndazorova U10 ndichidzoka kumba ndokubva ndatanga kupopota ndichimupopotera ndichimuudza kuti iwewe saka uda kuti ndinge ndichisungwa. Zvino kana ndikasungwa ko mwana wacho wandakakuzvarira achazochengetwa nani? Ndakapopota mukoma kuzonosvika ndichizosvika pamba. Chipoko chake handina kuzochiona, but ndichifamba kudaro ndaingonzwa imwe mhepo so yainge ichidziya, yainge ichingoramba ichingonditeverera kuzonosvika ndichizonopinda mumba. Mangwana acho handina kana kumbozorora, ndakabva ndatanga kufamba kuzonosvika ndichizosangana neimwe n'anga iyo yandichiri kushandidzana nayo inopota ichindibatsira kuti ndinge ndichitsipika mweya wake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ndakabva ndatanga kupopota ndichiti uda kundisungisa, manje mwana wacho anosara achichengetwa nani? Kune vanhu vane zvivindi kunze uko akomana. Ndati kune vanhu vane zvivindi, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Iniwo ndinototyawo kuti ndinge ndichikuudzai nyaya yangu in detail because zvimwe zvinhu zvacho zvandiri kuita I don't even know, but handichadi manje kuti ndirambe ndichizviita. Saka inini ndiri nesi kudaro ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume
murume uyu anogarawo muno munyika yedu yese muno muHarare. Saka ndakatongosangana naye mushure mekunge ndapinda mushop make. Iye anoita zvekutengesa macosmetics, mahair pieces nezvakangosiyana siyana. Saka ndakapinda muya ndichida zvandainge ndichida, ndokubva tatongotanga kutaura tose. Akabva andikumbira manumbers angu, ndokubva azondinyenga paWhatsApp, ndikabva ndabvuma. Saka pandakazomuudza kuti I am a nurse, ndopaakazoti ainge achida kuti ndinge ndichizometa one of his brothers who was in South Africa. Saka the guy then flew from South Africa and came to Zim. Ndokainge katoriwo kekutotanga kutoendawo paairport. Ndakatofara paya ndichitoti apa ndatopinda machena, because the brother, he seemed to be someone who has a lot of money. So takazoti zvino taenda kumba kwake, ndopaakabva azotaura neni throughout the night. Akabva andiudza kuti iye ari kuda kuti ndinge ndichimubatsira kuti ndinge ndichitora zvibereko zvevakadzi, then ndobva ndachizomupa iye. Saka ane mishonga iyo yaakandipa. Saka mishonga iyi yaakandipa mukoma, some of the stuff it is too sensitive, ndinototya kukuudzai everything in detail. Saka mishonga iyi pane mapiro andinoita vakadzi vanenge vauya pachipatara pandinoshanda vachirwara. Saka ivo vanobva vazotanga kuita mafibroids kana kuita mapundu pamuromo pechibereko, zvekuti munhu anobva azorwara kana kunzi ava nekensa yechibereko. Saka anoti kana abviswa chibereko zvekare, ndine umwe mushonga waakandipa wekuti ndinge ndichizokwanisa kuchitora chibereko chiya ndobva ndazonomupa. But pandinozomupa chibereko ichi ndinenge ndatova nacho mumaoko physically. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.